Pane inonzi Zimbabwe Anti-Corruption Commission yakatangwa na President Emmerson Mnangagwa sekuziva kwa munungu yiita mese imimi. So pana pa irutaura kuti yakapiwa task, iripa task kuti imbofamba ichiferefeta ichiongorora kuda kunzwisisa kuti 15 billion ya yakanze kanyanganika yema diamonds yakaenda kupi? Anditi ndo team racho varikunyazo ziva ndo team racho vakatrenera basa iroro ka. Vakati saka vakunzi lachifambira nyaya iyo. Because 15 billion yakawanda kwamana mariyo inenge ichidiwa imari yenyika. I think 15 billion ikanzi yadzoka muZimbabwe because zvino zvichinzi yapa ground yobva yangonzi ora iti tangoitora mariyo tungoita reserve ingobeka currency yedu yemuZimbabwe yeti currency tinoswera tane zim dollar rakasimba kutarana chokwadi chapo chapo even kana economy inogona kumuka ka one passport because 15 billion is a lot of money pasina kunyeberana kana kuti tinoona ngonzi ora iti ngaichienda inotenga ma diamonds akambotengeswa achibuda ngadzoke muno aidzoke mu reserve kana tupata tanga kuti kwa mamwe ma businesses enyika andati nyika ibudirire kwenda kumberi. So pana pa mure Zimbabwe according to Newsday vari kutaura vakati Zimbabwe Anti Corruption Zack says it was sent on a wild goose to chase trace the 15 billion stolen diamonds as allegedly by the late former president Robert Mugabe. I mean, I regret to mbona yo, what do you think is no shandere? Tell me, urikuzoona sei iwe 15 billion yaka disappear ikabvunzwa kuti yakapedzera kuonekwa nani pakashaya akaziva kuti ndiani iko zvino zvayauda kutreswa vamwe vakatozorora zvavo vakatofa. Amen. I mean, I'm going to say, oh, man.